Sisimeli murisei ndiri right zvangu. Ndati munhu ndakafambidzana ne almost a year achiri kuno kuPretoria. Akambogara asinaendi kubasa, ndichimubatsira rendi, chikafu, akarwara ndikambomurapisa. Zvasina basa because ndaingoti chimumwe wangu. But chinhu changondiradza chekuti after all akundiita rafu, akutotaura zvaanoda handiti. Saka akazoenda kuCape Town ndisingazivi, akazondiudza muna January kuti chinda kuCape Town kwanda kushanda. It's okay fine. Apo tichande basa kuti tabva rapera ari kuCape Town ikoko, ndopakabva achindikweretesawo mari achida kuti abhadhare marenzi ake chichi vandatasini vandatiomba mari yai. Ndopakabva azwana basa, ndopakabhata iwo chauya kunouko because kuno Cape Town kurinani kunogarika plus kunotsvagira mari. Ndobva ndangokutsvagirwa chibasa kunouko because kuno kumabasa emumba andasi anobhadhara chichi but chitowirirana zvakanaka handiti. Saka ndopa ndakazowirwawo nenhamo panenda kunhamo. Saka ndakazongotsina kana mhai pandatomuudza kuti handakana senda, handakana mafuta ekuzora, doku ndiri kwemusoro, kopa mari yachindipawo chero bichana. Pakatanga kutaura rafu mari yakanisisokupa yechichi kuno kundakatata muvhu ndatoa neupenyu hwangu yo pese paya ndatingokunyepera ndine mukadzi, ndakatoroora kuno ndikutogara nemukadzi. Pana kuti ini ndichimupindura ndopakabva andibloka, akabva andibloka manumbers ese. Ndibva ndatoudza sisi wangu bosi anozivana nasisi wangu. Ndato sisi wangu bhangu nenchi ndo mashoko andiudza titaurewo naye mudza kuti anoti chii. Sisi wangu pakamuti bhangu nini imi muchingopei chimunhu mari kana makaita muvhu nelife yenyu. Aiwa makaita muvhu nelife yenyu, ipai munhu chimari yenyu, munhu mari yake sezvo munhu aikubatsireni munyazoziva kuti munhu uyu haana murume ndianochengeta vana vake. Saka kubatsira kwaita hazviroti aiva nemari but aitiwo munhu andota siwa ndodananawo naye. Saka kana mava kuti makapiwa mari makumiita futi rafu makutomushandira futi pamusoro pazvo hazvirevi chinhu. Akabva abhuloka futi sisi wangu. So inini changondirwadza zvokuramba naizvo hazvinani basa izvo. Pachangondiona chekuti munhu ane mari yangu yeti akutotaura zvinhu achitoshaina pamusoro pazvo futi obva andibhuloka futi. Dai akangoudza kuti mari yako ndokupa musi wakati kati mari yako ndichakutsvagira, kwete kundishaina kuti handatoa nemukadzi kunouku usataura neni. Pano ndimupindure kudai ndabva ndabhulokwa manamba ake ese ari maviri. Saka ndozvinyanya kundirwadza izvo zvokuti tanzi mutauri ndaikasimelika inini handitomboda because iye atoratidza kureta munhu atori bhuli nemashoko andiudza mashoko anondirwadza zvikanzi kusarara kwandaita newe ndisina kuprotecta. Ndakazviona kuti une AIDS. Ndikati wazviona ndine AIDS kupi inga nekugara chingotestwa 1 AIDS achiokona iri kupi neanzosaka ndakatsvaga munhu ndakakona kuti une AIDS. Saka zviri kundirwadza kuti akundati ndakakona kuti une AIDS ndosaka ndakatsvaga munhu yeti akandidya mari yangu, yeti ane hama dzake but vangasina mubatsiri, akarwara ndikamurapisa ashaya mari yechikafu achirarama nemapotatoes ndichimutumidzira mari ndichibvisa pamari yangu yevana. Vana vangu ndine vana vangu 2 vakomana ndichimupa vana vangu vachindishwashotisa kumachiti umwe wangu handisi mangwana achazondikafa achazondibatsirawo but akutoshanda kuti hanzi ndakakona kuti une AIDS ndosaka ndakakusiya ndosaka ndakatsvaga munhu andakugara naye. Alright chini pamari yangu neAIDS dzangu dzandinadzo chinipo mari yangu nhasi wakunishanda kuti wakushanda basa rinani basa rine mari wangu zotanzi une AIDS ndosaka wakatsvaga umwe munhu. Saka zvokuti hanzi muda kuti handisi kusimela handisi bully or rude zvokuti muda kuti mutange mataura nemafonera it's waste of time simeli chanongoda chingobuya nikai because mashoko andudza andirwadza pamusoro pemari yangu futi anayo.